mukwasha wangu musi wa17 April 2024 akandirova ndikafunga kumusungisa ndafunga kumusungisa asi nekuberekazve ndikasungwa hangu hapana chandienda kugona hapana chandienda asi ndoda kuti kadzidzamuchi mukama wangu neni ndachikumbira kuti akabvumirwa ndoaitiripa ndinohaungamvuna chiripa ndichaita rinobedi asi ndichadzirika kusvika musi wa17 July 2024 yaya yasvika haana chakakwanisa kuita inini pakudani ndakuzakuinanei kusvika muna December ndakunzwa zviri nani ndokandakamufunza kunai mukwasha wakazoita seinyaya yekuiya akati ndaipoti maijuniya wakataura neni shega ndizoona maijuniya asi nyaya ndokwana kuipedza zvandaa ndichifunga baba kubva kuseri takagara pano nyaya yaita kuti muunze mukwasha pano ndei mukwasha ndimunze pano wakandiova ndobva mataurirana kuti anobhadhara saka akaramba kubhadhara. Yes, matopedza ndonya yacho ndauya nemukwasha wemambo akandirova pane imwe munodhova kuti kana ndakutaura imwe makuda kutaura teererai kuti ndikuda kuti chii yekutanga nyaya akakurovayo pane imwe inofambirana neiwe futi mwana wenyu haana kuroorwa naye imi obata achirova ndizvo ere pamusoro imamo ndikuti nhau iripo ndekuti ini ndakaroora nemwana wavo muna 2015 mwana wavo vasevhara wangu naambuya wangu vakanga vakandivanza madzimai wangu ane vana vaviri saka takagara ini tati 2015 takaita mwana wokutanga iwe munhu akutaurapo kawo 2016 takaita mwana wokutanga kana une dare rako ukaenda unoita kakwaunoriitira dare rako risingainterfere mudare redu ratiri kuita panapa 2016 takaita mwana wedu wokutanga musikana then taita mwana adzimai vakazotanga kuti inini sezvo takugara tese kuda kuti tichate ndikataiwa tikwanise kuda kuchata nekuti inini handisati ndabvisa zvinobatika akati ndotaurana namai zvinokwanisa kuitika hama dzangu baba vangu namai vangu vakazviramba nedzimwe hama vana tete vakati hazviite kuti uchate nekuti hauna chawakabvisa asi kudivi raadzimai ndokwakanga kuine pressure yekuti ngatichate saka muna 2018 takaita muchato takaitatira kuport comfort saka taita muchato iwoyo inini ndakavavisa kati inini sezvo taita muchato kandichaita kuti ndizokupai zvinhu zvenyu handina kuramba saka tadaro ndakazoti ndaita ndichishanya kuno kuchekutikavanogara tichiuya ndichidzokera ndiya ndidzokera asi mudzimai wangu akanga aine vamwe vana vanga ainavo vaviri akanga vasina kutaurwa ndakanga ndamuroora wekutanga paakanyora grade 7 amai ambuya vangu vakandifonera vakati mwanangu kune mwana ari kuno asi mwana wasise vaadzimai vako kuti tikwanise kuwana sisi vake zvinonesa kana ndikumbura kuti vauye vatorise mwana bedzi ndikati hapana chakanaka chakaipa amai ngawe vatori adzimai vangu vakakwira vakauya vakatorisa mwana bedzi asi ivo havana kundibudira pachena kuti mwana uyu mwana waadzimai vako ndakatozoziva kuti adzimai vangu vane vana vairi gore rapfuura saka ini ndakazoti tiri mumusha ndakazotangawo kubvisa umwe nezvakanaka ndikati inini ndiri panapa pandinouya nguva ndiki yandinouya ndinongonzwa mandimikira anotaurika kuti kana pakaitika nyaya dzinenge dzaitika vanhu vakada kupopotedzana ndovanonzi mwana uyu mwana wapeshi kurova mudzimai wangu saka ndakazomupfudza ndikati konai vadzimai vana vari kungotaurwa kunzi mwana wani makandibvoti mwana uyu ndewani chaizvo vakamutanga vachatsika vanzani andigoni kudaira ndega ndoda zvisvike kuna baba saka takaenda kuna baba tikavabvunza ndikati inini ndiri mukwasha ndiri mwana wenyu ende mhuri yangu ndinoida inini chandinoda kuziva ichokwadi ndinokumbirawo vakati isusu nyaya iripo inonetsa isusu hatizive kuti pamakatorana
hamuna kunge makataurirana. Ndikati ini handina zvandinoziva. Saka vakambotanga vacharamba vachitendera kusvika vazondipindira pachena kuti hongu mwana uyu ndewake neumwe mumwe wacho anga ari mudiki zvekare. Saka inini zvangu pazvakataurwa inini handina kuita navo. Vakabva vachiti iwe saka semukwasha decision yako wanga wati kudii. Ini ndikati inini handina problem, vana havarambe zvakaitika kare. Hapana pekuti tikazvidzosera kumashure zvine hazvina zvazvinoshanda. Saka inini ndinongoda mhuri yangu yakadaro. Asi kunze kwokuti adzimai vangu vandikumbira kuti sorry izvi zvakaitika zvakakanganisika. Ndakatanga kutoudzwa mashoko anorema kutonzi izvi zvikaizvi zvakatoitika kuvanhu vakawanda. Saka iwe wazokoshei kusanganisirawo vana tezvara vangu namai vazopindirawo futi vakutaurawo mashoko mamwe chetero. Ini ndamusha mavo ndakanga ndisinganyanyofarira kuendamo, asi nhau yaitika ndeyekuti pani kubasa kwandinoshanda kubva 2016 ndandakapa adzimai vangu kadhi rakaringa nebhengi nekadhi nelaini racho. Saka mari vaiti kana ikapinda ndo vaishandisa. Ini dzimwe nguva ndaigona kutokumbira yetunzi mari haikwani, ini ndaisambobvunza zvamunongonyarara. Saka nguva zhinji paipinda mari adzimai vangu vaikwira kuuya kuno totofuona kuti ko iwewe wagоenda sei tisina kupedza kuronga. Saka kunze kwokuti adzimai vangu vapindure akunyanya kazhinji kacho ambuya vangu ndo vaitidaira, ndo vaibva vanyanyopindira, vaibva vapindira mumba munyaya zhinji dzinoitika mumba madzimai vangu ndo vaipindira pamadecisions. Ini semukwacha nditokumbira kutoti kusvika hama dzangu dzakati saka ko iwewe adzimai zvawakaroora adzimai vanofanira kuwanira kumusha kwemurume, asi pese panopinda mari vanoenda kumusha kwavo. Kana pakaitika nhamo vanga vasingaenda adzimai vangu vanenge vachiti amai vangu vanga vasingatauri kuti amai vangu vakaipa, vachiti hama dzangu dzakaipa, vana tete vanga vasingataure navo. Saka nyaya iyo ndo pakakonzera bongozozo. Tamusha ndichibvunza kuti vana baba saka nyaya yakamira sei. Saka iwo takazoti mazuva avari kutaura imwe naEpril takaona mutaundi iri payday ndikasara muno muchegutu. Adzimai vakaenda kuharare nekuti ndo vakavaine kati vakanotora mari vakadzoka. Vadzoka ndakanga ndine chikwereti $50 yanga iri yekubasa. Mari yana ndakatuka ndikandozokupa ndaita matambira. Saka takaenda kumba tikati ko mari yayo ngatisende neEcocash. Adzimai vakati ini handisina mari. Ndikati unogona kusina mari sei uchiziva kuti ndine chikwereti ini ndiri kushanda. Saka zvinorevei kana munhu wacho ane chikwereti wacho anonzwisisa here. Kana ndikati ini handina mari. Saka pataisvika pane imba iri paseri pemba hombe ndo imba yandaiti semukwasha ndo mandaipinda. Saka takasvika imba iyoyo yakakiwa. Nditi pandakumbira ndikati inini zvangu handisida kutaura zvavanoda ndiita sei ndirari. Saka adzimai vakabva vati ini handisi kuziva kune makibva vanogara kuimba yeseri huru yacho ndokwapinda baba namai. Saka mukoma wacho akauya akatanga kutaura nini akati ko baba munini chii. Ndikati nhau iripo ndeyekuti inini ndiri kushanda asi handisi kuona kuti handiri kushandira nekuti ndikashanda mari yacho painobuda inouya kuno. Kuti ndikada kuti ndibvunze kuti mari yashanda sei ndinonzi nyarara. Saka takabva tatanga kunetsana naadzimai tiri panze. Nditi inini kana zvakadaroka nekuti ndandakatorwa kubvira birth certificate ranga rina adzimai chitupa changa chiripo kumba ikoko kula40 then koti kadhi rekubhengi. Saka ndati ini handisi kuda kuti nditaure neni ndokumbirawo zvinhu zvangu mapatikula zangu ndingoti sudukeiwo ndozodzokawo toyananisana. Saka ipapo vakabva vatanga kurambira vachibva vanozvigarira mumba. Saka mai guru vakazobudawo votanga kupopota vakuti hapana pamusha pedu muda kujera. Ndikati inini ndamboita sei. Saka baba vakazobuda vakabata tsvimbo. Handina kuziva kuti tsvimbo yevaida kuita sei nayo. Vakasvika vachisaidzira. Saka inini handina kuvarova asi ndakaita kunge ndoda kuvavhara. Saka vakabva vati ndavarova. Inini semunhu anoda kuvaka semukwasha anoda mhuri yake ndakabva ndati kana muri kuchinda kuva ipapo hazvina mhosva. Ini ndinokwanisa kuita sei, ndinokwanisa kuripa nekuti ndinoita sei nekuti ndinoda kuvaka. Saka zvadaro takasvika kuti nyaya yemombe inonoke kuti ndivaripe kadhi nelaini. Ndakangozisiya zviri kumukadzi. Mukadzi aingoti mari ikapinda oshandisa yose, ini handina chandinowana. Kusvika kumba kwataigara kwatailoja kuwadzana kwakasvika kuita chikwereti chikasvika kuma6 months zvinhu zvikasvika pakubatwa ikoko. Takazosvika taakushifta kwakasara stove kukasara TV kukasara satellite dish nenyaya yekuti tikabve chikwereti chacho changa chakura. Yemukadzi wangu aiti ndikatora mari kana kune vaya vanonzi vana Tottenham kuti kana uine dambudziko unotora mari painopinda mubhengi inofanira kuti idhidhati totora. Iye aimukira onotora mari yayo ikakubata. Chikwereti ichocho nanhasi chichiripo. Saka izvozvo ndo zvinhu zvakandidzikisa kuti ndikwanise nditadze kuti ndizosvika kuti zase zvatanga tabvumirana. Saka zvaramba zvakadaro. Ini ndakazoti gore rino iri adzimai vaingouya kumba wongoti nguva diki wodzoka wofonerwa namai acho unzi uya kuno. Ivo vari kupa adzimai vacho. Adzimai pari zvino havana kuuya kudare nekuti mwedzi wapfuura vakanga vakuti vakushanda kuPickstone. Saka vakushanda kuPickstone vakandifonera last week zvikanzi ndachinja basa ndakushanda kuChinhoi.
ndikati hazvina kunaka nekuti ndikati oraiti hapana chakaipa, asi foni yangu ndakazofona ikadairwa nemurume wawari kugara naye kuChinhoyi achitonditi iwewe siyana nemukadzi wangu. Ndakanzi imi makaramba. Ndikati unoziva here kuti isusu tine muchato zvikanzikana vanamai vacho vanozviziva, saka pese pandiri kufona murume wacho ndiye anga atidaira foni. Asi nhasi uno pandatanga kuuya pandauya makuseni foni yavo haisi kuita, nekuti andavati mimi chiuya itisangani dare richitanga kana kuti dare richipera, nenyaya yekuti taida ivo vanga vakuti hanzi sezvo imimi makuti zvaakunetsa ndoda kuti tiite zvementenensi. Ndikati ini hazvina handisina chandiri kuramba, nekuti mimi makapadzizeni yenyu makarodzwa kare. Izvo kutaura kunoku mukadzi wangu ane mumwe murume kuChinhoyi anonzi Patrick Chakombe, ndiye murume wainaye ari kudaira foni yake kana ndikafona pari zvino. So varikuda kutaura newe mudare vaiziva kuti mukadzi wavo mwana wavo vakamurodza, ndo zvauri kureva here? Ndiri kuti iyo nyaya yedare iyo iripo, inyaya iripo, asi ivo vakatozviziva kuti mwana akarodzwa, nekuti mukuwasha akatotaura neni akandituka mari muzivo achiti mai vake vari kuzviziva, nekuti dai anga ari pabasa mwana wavo angadai auya futi mudare achimirira, nekuti hapana basa rinombonyuma achi kunzi munhu wawe bofu achiteerera nenzi. ndamboenda imamuseya mhofu imasamona anga akamira sei? vari kutaura ivo kuti ndinoda mombe dzangu mbiri dzekurohwa. zvanga zvirondedzerwa nemukuwasha baba ndizvo zvakaitika here? zvanga zvisinodzerwa nemukuwasha ndizvo zvakaitika. Vana ava aiwa ndabvunza ini kuti vamwe vanzwa kuti muri kuti ndo zvakaitika. Mwana wenyu ari kune umwe murume here? Right, munodzoka kudare nemwana wenyu. Next court date ririko rini vamurangano? Tidi vanhu vakaita unge imama imi. Hamusiri makamhangara mudare but makusumudza maoko ensha makagarira ipapo handitiona. Hamufanirwe kuita huno pane kwandiri kunzwa panapa. Mukaurunzira kuvana vanofa vachishupika. Hunhiho ndoda kukuudza. Dare riri pano harisi renyu, nderevavo. Yakaisa mukuwasha nechitatu pafoni panga achindituka ndikumbira kuti mundibatsire. Tatumeizvi nhasi tiri meizvi 16 ya ndizvozvo. So musi wa30 hamusiri mumhan'ari muno mudare muchazopara mudingi kana imama iyi inzwai kana mai simba rekumba kwenyu harisi noshanda muno mudare ndisino kuudzai zvekuita. Shanhu angarowana kupi? Akatora pamusha pedu tatokuonai munodzoka kudare deedzai mwana sekuru handiti mouya naye hatidi nyaya inoti muchitaura ichipomerwa umwasipo kuti ndiye akazodai akadai handiti ngaauye iye munhu paanotongwa mukuwasha anotongwa here mukuwasha mukadzi wake asipo. Kwenyaya dzinenge ndinomunza ndingasvike pamba penyu mwana wenyu oramba kubuda kumba kwachiramba kuuya kwandiri mazuva ese kuriko kumba kwedu. Umwe mwana akazvarwa semudzimai wangu ondituka pamusha penyu kuti nekuti ndauya pamba penyu. Kuuya kwandaita pamba penyu ndarasikira ndauya pamba patezvara wangu. Ndio zvaari kutaura mukadzi wake ngaauye. Maaudio nemachichi zvouya. Imimi vachona vakakuona muchirohwa imi usiku pamba penyu vachona vavodii futi moya navo handiti mapawa.
Audio hiyo kana na isuti tu ya Mungu. Hizo sauti tuko potera kuna na mambo akataura ile Mungu. inzwai akataura zvinyanzi zvatisingakwanisi kutaura zvirimo ero ngaitorwe foni iridzwe. Munotukwa mukata zvinhu zvisina basa pamasoro pemunhu akukuudzai kana kutorohwa. Hatireverere zvinhu zvakaipa patinoda kuziva kuti what is the source cause yakonzera kuti zvinhu zvidaro chii. Ndiani mukwasha angangotuka atezvara nhambo yakungotuka? Kuna zvinhu zvakadaro. Muchato wakaitwa imi muchigiranda muchato. Very good. Manga mutuya kudare musina sei. Angachizopinza ke ndiani? Itai muye kudare inzwai tite. Inzwai gogoimi. Musikana ungauye kudare. Tauye kudare. Kuti sister Carol, yimkwasha wachiyamchabeda kwairi kwaari maaudio acho. Right, vasainise musi wa 30 ngavadzoke kudare. Next court